Saka boom hande panyaya. Hande pa main nyaya. Ngatimobatawo main nyaya. On my side of you. Ngatimboti yes vakomana vakakidnapwa handitika. Pakanzi pari kudiwa 20,000 handitika. Okay, bo. But do you think kuti wewe pa international airport yenyika wewe matsotsi angatosvika pa international airport ane puti zvekuti anotokubata iwewe tokudzoti hauna chauri kuita iwewe votokukanda mumotikari votoenda newe zvekutoenda newewewe because vari kuda 20,000 iwe uchibva pa national airport pa international airport yenyika ungatadza uchema iwewe kuti mapurisa uchiona mapurisa emasecurity chimaona kwese amukuona kuti iyo ichi panenge pakungokangwa zvapochi means hakuna zvinhu zvakaita sengezvozvo boys ramu. Chinhu chakaitika ndechekuti promoter to be honest haana kunge amita marequirements ekuita show muCape Town. Muri kunzwisisa? And vanhu vaya they are registered it's a registered organization. So vaya vanoita yese vanokwanisa kuita newewewe because vanhu vari allowed. Hauchasvike pomba pangu kuti kwanzi uda kutongoita dhanzi pomba pangu ini ndisingazvizive. No, in future kune vanhu vese vanenge vachida madhanzi muCape Town boys rangu fonerai vanhu ava veZim Promoters Association Cape Town ndo vanokugazetirai madates, ndo vanokupai tight security because vanhu vaya toti okay ngatiti vakuchaja 3,000 kuita show havana mari. Vanhu vane mari dzavo kutara. Vanhu vaya hapana kana 1 anoda kana sendi rako raunenge unaro. Vanhu vese vaya the very rich. Vanhu vese veZim Promoters Association pa 3,000 yako iyo vanokupa 6 masecurity guards. Saka unonge wati per night wewe unopiwa 6 masecurity guards, unopiwa matag, unopiwa 24 pack. Saka unonge wati imbocalculate iwe unoti mari yako inokwana here 3,000 yako inonge wabhadhara iwe inokwana here kubhadhara 6 masecurity guards igokutengera 24 pack. Iwewe igokupa futi matag ekuti upinde mushow. So which means it's close to zero. Hapana chavanokubhadharisa. Chavanenge vachingoda chete vanenge vachingoda zvinhu zvavo kuti zvifambe negwara riri bho. Pasazoita vanhu vanonzi vanhu vari kubva kushow, vanhu vatemana because moza show dzemaZimbabwenzi kazhinji dzaizongopera nemafaiti. Vanhu vonzi hakuchaendwa kushow, vanhu vakuchaenda kumashow, vanhu vari kubirwa masini, vanhu vari kuitwa sei. That's why vanhu vakaita organization iyi. Inini chokwadi inini I'm supporting this organization neniwo wacho. Because like nini musi wa 4 musi wa 3 na 4 ndamfanira kutoita dhanzi ndana lango mutokonyo nashakso vehuru pandakatoenda kuZim Association board vakanzi kuti aiwa musi wa 3 na 4 hazvisi kuita mune dhanzi muCape Town tsvaka rimwe date. Zvinhu ndinotonzwisisa bo nditozviziva kuti alright maguards inini ndabhadhara 3,000 ndichapiwa 6 maprofessional guards anenge akandiprotecta inini. Ndichapiwa matag neassociation. Anything chaitika hachibvunzwa ininika chinondobvunzwa association. Makazosiya sei vanhu vachidai so? Makazoita sei zvinhu kuti zvidai so? Muri kunzwisisa? So kana munhu akadisrespect association hatife ina handifunge ina hangoni my side ameno kana muchiti ndo zvamunoita but ndakasenza nemapromoters akawanda akabva kuJoburg. Ini chandatenimi ndosenza naye almost every ndasenza nemapromoters akawanda kubva kuJoburg kubva kuPretoria. Vanotouya votondiudza kuti aiwa bo tapedza stamp iyo zvese zvaendwa ndotoziya inini nditori safe. Ndotocalculate artist auya kuti ndiani anoda maartist akaita sei, anobatsirwa nemaartist mangani, kana chida 3 ndoisa 3, kana chida 2 ndoisa 2. Zvinhu zvoenda kumberi. Wabhadhara that 3,000 malocal artists zoti ari kuda mari yebhasi yekuti abve pashow. Mari yacho handipiwa napromoter kainini, ini ndotopiwa kuboard kainini. After show board inofanira kuziya kuti vakapiwa 3,000 yekuti show organizwe. Vafanira kuziva futi kuti uyu ari kuda 1,000 yekuti maartist adzokere kumba. Saka mimi mukuda kuti inini ndiite sei? Inini ndozongosapota dhanzi renyu chete inini. Inini ndo pedza aiwa kani. Aiwa. Amana msanyepa mana. Msanyepa mana. Inini pashow iya Windsor I was the one munhu akanyanya kuadvertise show yoyo zvisingaite zvekuti izvozvi zvika I have to clear this kumafans angu.
Tofana clear this kumafans edu taziye kuti chii chakaitika. Zvetonge tiri kunyepera vanhu kuti Windsor ari kuuya, Windsor ari kuuya, Windsor asiri kuuya. Boys, kamidata mashow tiudzei chokwadi chiripo chizere. Tokuudzai kuti zvinoitwa sei. Now ta advertise mashow. 7 September Mzansi Lounge Windsor ari kuuya. Promoter tiri kukubvunza wapedza here nevanhu ava uri kuti wapedza neassociation board. But akundosvika papa hapana masecurity association. Wona kuti chii chakandoitika pandakandoti show ngaiperi. Ndichitobuda panze watanga kurwa. Pachandakatarisa pagate ndakashaya kana security kana one panga pasina kana one security. Vese masecurity anga atiza. Nyanga akabata mari wacho vese vatiza. But vanhu vari kurwa panze. Muri kunzwisisa vanhu vanokuvadzana tobva tabhanonza aiwa maZimbabweans aiite kuita mashow muCape Town vanovandalize zvinhu because of vanhu vanenge vasingade kuteerera mutemo. Please guys, teererai maprotocols kamuchida kuita show muWestern Cape, kamuchida kuita show muCape Town, teererai maprotocols eshow. Ndachema kana makuuya kwatiri isusu kuti tizosimbisa chinhu, make sure mapedza zvinhu zvese. Muri kunzwisisa vanhu vava havade kana sendi rako. Vanhu vava the very rich havana basa newe, havade mari yako, vanhu vanotozvisenzera vanhu vava. Because you calculate kuti 3000 uri kupiwa 6 ma-security guards, uri kupiwa ma-tax ekupinda. Ma-local artists ari kupiwa mari dzemabhadzi ekudzera kumba. Not newe promoter, but ne-association. Sachinhu chakashata here checho association. Ini ndoramba munhu wese ari kunyepa kuti hanzi Windsor akakidnapwa akanzi ngabhadhare mari ngazviitwe sei ngavatipe mari. That thing kunyepa. Chokwadi ndechekuti promoter haana kunge akawirirana neboard reZim Promoters Association. Saka ini ndakatotsamwa because ndakatoadvertisa chinhu chiri kunze kwemutemo. Ndichiudzwa kuti ndizvo. Ndondobuda panze ini ndiri kundoona kuti hapana kana zvinhu, hapana matags, hapana masecurity. Muda kuti vanhu vaite sei? Aiwa kani, hazvisizvo izvozvo. Hazvisizvo izvozvo. No, kunyepa hapana munhu akakidnapwa. How can unokidnapwa seiko paairport? Unokidnapwa sei nani paairport? Inini handiri kuvenyu inini. Ndakasenderwa napromoter video Windsor achisvika nzaya tatosvika takutodzika takutouya. But promoter akatadza kundiudza kuti hatina kupedza zvinhu association, handina chandakabhadhara. That's very wrong. That's very wrong. Association haidi mari yenyu vanhu veve. Vanhu veve chavanoda runyararo, vanoda peace kumashows chete. Aiwa kani. Isusu kwese kumbata zviramba izvo.